nyama icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzipaka ndiri kufamba nadzo ndati ndabwerekedwa zara kuti begi rangu rakatakura hombodo kana kuti trangi kana kuti begi kana kuti imba chaichayo yakazara nadzo kuzara kuti madhamu nemadhamu dzirimo muri yeZimbabwe. Ndini nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yakaitika kuChegutu. Nyaya yekuChegutu iyi iri kurwadza vanhu pamusoro penyaya yakaitika kuChegutu. Ndobva nenda paLusaka pane nyaya yepaLusaka izvezvi kutaura kuno kuti mupurwa uri paLusaka padhuze nepagedhi panopindira varimi une chuva asi vanhu vauponda. Ndobvapo ndine nyaya yekuGokwe yemurume akauraya vatezvara. baba Isabel chikonzero. Ndine nyaya yekuGweru yePamba pasiri kugara vanhu asi panochema mwana mucheche achichema pasi pefloor. Mwana mucheche but kana makagara mumba kana kurara anonzwika achichema pasi pemba. Asi pane zvakazoitika mumwe munhu achiti ini ndoda kugarapo kana ndakwanisa kugara ipapo kumuridzi wemba ndinoda gore rangu ndisingabhadhari iwe wozouya hako wogara gore ndisingabhadhari rent ndichaenda kunopagara ipapo. Asi ndikagara gore woya wozogara iwe wako panenge papo. mubatsiri asi pane zvakazoitika izvezvi kapaka Gokwe. chekugokwe chiri kuti kudini? Inzwai muri yeZimbabwe ndichitaura nyaya iyi. Yes. Nyaya yandiri kutaura yekuGokwe muri yeZimbabwe inosuwiswa inorwadza uyezve pamusoro pekuchema vamwe vari kuti tiri mukati mekuchema tiri kushungurudzika zvakare pamusoro pekuchema asi pakuchema kwedu tiri kuchema munhu akafa. Chii chakaitika kuGokwe? kuGokwe kuna baba vakadzidzisa mwana wavo. Vadzidzisa mwana wavo ari form 1 form 2 anga ari pasi pemakore ekuti mutemo wenyika unoramba kuti mwana uyu aroorwe. Mwana uyu akashayikwa pamba nezuva rimwe chete ndikubva azivikana kuti ari pamba pemurume. Azivikana ari pamba pemurume baba vachibva vati handisati ndapera inini sababa ndoda kudzidzisa mwana wangu. Ndokubva vaenda kunotora mwana uyu. Vatora mwana uyu havana kuripota nyaya kumapurisa kuti murume angatora mwana uyu imhosva. Vakati ngatitauranei ndinoziva kuti vana vedu vanga vafurirana asi zvavafurirana hazviiti pamutemo wenyika nekuti umwe mwana mudiki. Uyezve mwana wangu ndichiri nesimba rokumudzidzisa ndine tarisiro yeramangwana kuti achiita zvakanaka. Ndobva vatora mwana. Vatora mwana ndokubva vamudzorera kuchikoro. Vamudzorera kuchikoro murume akatorirwa mwana uyu akanga atora mwana uyu munhu akamboenda kunoita basa rehurumende rekudhifenda nyika pakupinda kuvavengi. Ndiye angatora mwana uyu rega nditi anoshanda basa rechisoja, right? Asi kuusoja zvakare uku akazomiswa basa nekuno kuzvimwe zvakaita zvinorambwa pamutemo pabasa iyi. Basa rese rine mutemo waro akatomiswa kunzi nokuda kwezvaunoita izvi hauna kodzero yekushanda basa iri saka basa iri mira. Ndopa akaenda kunotora mwana uyu kureva kuti akaramba achienderera mberi nemamwe mabasa asingadiwi nemutemo. Asi baba vana kuripota kumapurisa vakati tiri vavakidzana chandogona kuita kutora mwana wangu. Mwana uyu mukoma KB iko zvinozi akushanda. Mwana musikana uya yakuita sei akushanda. Ava nemakore mangani? Iko zvinozi atove kumakore ekuti ane kodzero yekuroorwa. Akura panguva iyi pakatizira kuti pakatorwa nemurume uyu anga nemakore mangani? Angari 13-14 years. 13-14 years. Right, zvadarowa pati baba vakatoregerera munhu uyu kuti wakabheka kutora mwana wangu. Mwana wangu ndakataura inini ende handida kuripota kumapurisa kuva takataura takawirirana kana kudoro vaitovamomo chete. Rimwe ramazuva nyaya yandiri kutaura izvi iri kutopisa izvezvi mutumbi nezuro wemunhu akafa wanga uri kumba kwefamily ine mukomana uya aimboshanda basa iri akauraya. Inzwai Zimbabwe vagere vari kumadoro vari pane imwe township baba vaivaya vemwanasikana uya uyu nemukuwasha akambotora mwana uyu nemuzukuru wavo vari kumadoro vari panzvimbo imwe chete
vakagara ipapo vaitomwa doro remasese rinoenderana nezvanga zviri mumwe mavo. Vakagara ipapo mari message yapinda mfoni mari mababa vaye mwana vave sikari baba vaye kuzvara kwakanaka ndinengika muzukuru ndinenga ndisira mari kauye sikazi baba ndiri kuziva kuti muri kudoro nevamwe tengeiwo doro mari yapinda mfoni yabva kupi musikana uya mwana wa musikana uya akambotizira ndokubva vaita sei ndobva vamutora vachiti mwanangu enda kuchikoro aisati yakwana nguye kurorwa vagere zvakare nemurume uya ukumbotora mwana uyu andiva kuratidza vamwe varume akomana ndozaitika no ngatichinjei doro vakunore mari yapinda utsuku mabhodhoro akuvhura vari pakumwa kudaro mukomana ukumbotora mwana uyu chibhakera kunani kuna tezvara baba vakataura ndiro ndakamira reke ndikudzosera chako vanhu kana pane vanhu vabva vabata vanhu baba vakati anu kana padaiso vaite sei vamwe vakutovaudza no hakana zvinhu baba kadaiso no problem padoro panapa endai kupi endai kumba baba vakuenda kumba muchenda uyoyo ndokuvandira ndiye simbi mumusoro but pane akaona baba ipapo panzvimbo ipapo vachibvafira ipapo nematambudziko. Nyaya iri kunesa mukoma KB, nyaya iri kubva munzvimbo yegoko yevanhu vari kuchema nekukomplena vari kuti murume uyu haasiri munhu wekutanga kuita meta ane nyaya dzakawanda. Ndabvunza nemutungamiriri wepamusoro vane zvigaro vari munzvimbo umu, shoko rarwadza vanhu nderekuti pavari kuenda kumapurisa kukamba iyi vari kuti vanosvika munhu uyu. Muri kuti mapurisa pavari kuudzwa nezvemurume uyu akauraya atezvara, yes, mapurisa vari kutya, vari kuti vanosvika munhu uyu ndokuudza vanhu kuti hei handei tese tinobata munhu. Mapurisa daro, mapurisa vanhu ndokutora mutumbi ndokuendesa kumba kwefamili yakauraya. Vanoti ivo mukomana ari kuonekwa ari kutenderera munzvimbo, musi wakatouraya akatosora achitenderera patownship, asi nyaya iripotwa kumapurisa kuti mhondi yei iyo irapo iyo. Mapurisa vari kutya kunomubata. Vamwe vakuru vanoti ivo kana zvanesa gokwese kukura kwayo kwese ine miri power, kana zvanesa kana kapa maposti vanotofuna kuti hei tipeiwo vamwe, kana idzo chedzo dzinotobudiswa kuridzirwa mudenga nokuti hakuna nyaya yekuti takonewa munhu. Mukomana uyu ane meja dzinodarika 3-4 kumashure dzinozivikana munzvimbo, asi munhu haasi kusungwa. Zvadaro vavapati vanhu kozvinosi vari parufu vari kuchema, vari kuti vari kukwanisa kuuya kuzoti ivo imimi endai munoviga munhu chete, asi havasi kukwanisa kuita sei kunobata mhondi yakauraya munhu. But mapurisa apa hatisi kuti vane mbosva, asi nyaya yekuti vanhu vanenge vasingazive kuti nyaya inofambiswa sei. Asi ini sokuziva kwangu, kana munhu akafa kunyange paitwa mhosva, chinokurudzira mapurisa ndechekuti vigai munhu wenyu, mapedza kuita munhu wenyu nyaya dzozotaurirana. But vanhu vavo vari kuti totaurirana sei mhondi tichiiona ichifamba but takaripota. Koshoko rokuti kuvanhu handi tinobata munhu uyu iye akambouraya munhu, tikutoripota kupolisi kuitira kuti ndovanosimba dzimwe dzenguva ndovane zvikwanisiro zvokubata vanhu vakafanana neava. Vanhu vari kutaura kuti murume uyu hakasike kutanga akambouraya munhu kumashure, akapara mhosva iyi kupi, uye paakapara mhosva pane mutongo waakapiwa here? Dzese nyaya dzakaitira ikoko vanototi kwanza atogara atoenda kumapurisa, asi vachitoziva kuti ndichaita zvinhu izvi 2-3 nyaya kusvika pakunzi vanhu hatibatsiranei kumubata. Aiwaka hazvinesi baba Isabel. Handiti komishina Paul Tembanyati varipo, ichokwadi, mutauriri wamapurisa muZimbabwe.
mune matambudziko izvo zvisiri kunyatso kunzwisisika mune zvakanaka mapurisa anokubatsirai, asi ndiri kuda kuti tibate komishina Paul Tembanyati kuti tinzwe kubva kwavari kuti semapurisa havachakwanisi here kutibatsira munzvimbo dzatinogara. Vakutoda pameni pawa yevanhu vemunzvimbo kuti vanobata mhondi. Bhozho iyo imhondi iyo yanetsa, ngavandibate ndifambire nyaya dzacho. Ndinonzi Polite pamarondera pawatershed farm. Polite urida kuita sei iwe? Zviri kunzi Sergeant Chombo vanoshandira Gokwe Manoti zita raP. Ndofunga varoda kufambira nyaya yakaitika kupi? Ikoko Kugokwe ichokwadi yemurume uyu. Yes asiri kubatika uyu munzvimbo mamambo muyambi. Munzvimbo mamambo muyambi iya nzvimbo yakamboitika nyaya zvakare iyayi yemwana wekuzoonekwa ari mumukoti ambotsvagwa akashayikwa uya ndiyo nzvimbo imwe chete iyayi. Pataiti mambo vari kuti izvo nzvimbo yangu inini yaita dambudziko, asi ninyaya kuti handina chekufambisa ndaida kumbofamba ndichitenderera nzvimbo iyi ndichitaura navo village by village, nekuti ninyaya kuti handina chekufambisa zvakaoma, nekuti muri kuitika zvinhu zvakawanda. Ninyaya zvakanaka yepa Epworth yandichida kupedzisa yaheadmaster vanofungidzirwa kubata chibharuwana. Chii chiri kuitika? Headmaster vari kufungidzira kuti vane kutamba nevana kusiri right, asi kufungidzira kwacho ega hakusiko kuti vari kufungidzira vari kumba. Aiwa vakatobatwa vari maoko emapurisa. Aiwa anozopedza nyaya kukoti. Inyaya iyo ndine nyaya mukoma KB yandiri kuda kutaura pano. Mukoma wangu ndiri mukati mekupfekedza mukati mekufamba nayo. Nyaya yandiri kutaura iyi inyaya yekwamuna yekugweru. Kugweru kune imba isingagarike. Sorry Freddy Mafredo mada kufamba Clement achiringana. Ndinoziva kuti muri ana Mr. Gweru mukati menzvimbo iyi kune fenyuro. Zvino imba iyi yagara vanhu vakawanda vasingagari vachingotiza but vaisataura kuti chiri kuitika chii. Pamba apa mazuva yekutanga dambudziko rakatiza muridzi wembe kusanganisira nemaroja idambudziko rekuti vakanga vaine mwana ane 11 years vakafa pane vanhu vaigara ipapo vakaguma vakusangana nemwana vachifamba mupassage. Then oroshi uri pinifo vakachiwemba communication ine telefoni mucheka mwana akashayikira pamba ane 11 years. Pane roja rakanga ratogara 4 years riri pamba apa. But pavanhu vakazova mazuva ekutanga apa yange iri nyaya yekuti kana vachifamba ukangofamba uri wega mupassage dzimwe nzoko ukangorivara vaidhumana nemwana waifamba mupassage. Angari mwana uyu mwanakomana. Zvadaro mukoma KB baba ivo pachavo vakazoguma vakuenda kunoroja imwe imba iyi vachipinza vanhu muimba iyi, but vanhu vaingoti 1 month kana kuti mwedzi waona kupera vachibuda vachitiza. Ivo vakuroja kuma kusvikira imba iyi yaita mukurumbira yekuti yakuzivikana kuti vedu we apa pagari vanhu apa. Nemanext door vakutosvika kupinda muyati izvi. Vadaro mhuri yeZimbabwe yakaita mukurumbira yakuzivikana imba yemugweru yazivikana kudaro pakazoita munhu akauzwa aziva zvikanzi haimi zvamuri kutaura zvipi zvakamboitika kupi izvozvo pane imba isingagarike. Zvikanzi tokutsvagira muridzi wemba ndobva tsvagirwa memba zvikanzi baba ndanza kuti pamba apa apasogarika. Zvikanzi aiwazvo amutauri pane vanhu ka uya chitaure tega kuno. Secret ndokuenda kaita munyi zvikanzi kana muchikwanisa kugaragarai asi ndaingoda kuti baba vangu baite sei pagarike. Ichokwadi baite sei apasogarika. Saka ndaida kuti pagarike. Zvikanzi right inini ndakuenda kunogara pamba kuti uzive kuti panogarika ndichapagara gore. Handingagari pamba pagore uchienda kunoroja uko. Kana ndapedza gore wozi akogara. Gore ranga richitaurwa kane munhu uyu kuti ndichagara 12 months achibhadhara kuti asingabhadhari. Aiwa handiri hapagarike pangofanana nekuti hapana munhu ka asingabhadhari. Ini ndinoda kuti gore randogarai pauchazoya kuzogara iwewe panenge pakugarika. Right. Zvikanzi kudini muridzi wemba? Zvikanzi zvingori zvimwe chete nokuti ndagara ndisi kugara ipapo ende munogara nokuti ndiri kutonzwa kunyara kana pasingari sei pasingagari munhu pachimodzi pamba vapaita imba iyi yakakura sei. Imba baba
imba baba kakalichera zokuti imbaga boshoga noti makohouse aiwa kohouse ibi so munhu achibva kunogara ipapo aenda kunogara ipapo 30 month svanzi baba uyai kuno ari kushedza muridzi wemba anoti iye mukoma KB anga kutokundikana nokupinda muyadhi chete kubva zvaabva anga kuti dzimwe dzenguva anoenda kunoore pamba pake hapana kubviswa rosinhu zvakafanana nemawindo frame nekuti vakomana anotora anga kutokundikana kupinda muyadhi pane zvainzwa ubva adzokera so aichituma munhu kuti enda unonitarisira pamba kuti pamba pariraitere kusvika atozotsvaga munhu anochengeta pamba achimubhadhara but asingagaripo pasina mari inobva kumaroja uchimenza inge iri losi saka zvikanzina baba kana ndiri pamba apa ndinonzwa nini zvandakunzwa nini pari kuchema vanhu mwana ichema achinzuka kubva pasi zvikanzi nemunhu akugara goroyo zvamainzwa imimi asi zvendakunzwa inini zvandiri kunzwa nini pane mwana ari kuchema papi pasi ari kuchema pamba pasi apa zvikanzi right ndizvozvo zvikanzi baba imimi makaita plot nokupiwa kaimi plot mune plot but plot ina hamuna kuritenga makaita nokupiwa kaimi zvikanzi nemukadzi wacho mukati takapiwa tinonyeba hatina kupiwa rangaririre muzukuru mwana wemwanakomana wedu akafa ndiye muridzi waplot iri akafa neaccident tiri kungoshandisa zvikanzi amai madavira udzwai nababa venyu kana kuti murume wenyu kuti mwana uyu akafa neaccident ende mwana uyu paakafa haana kufa ega akafa iye aine mukadzi wake motokari yake ichibva yarohwa nerori yarohwa nerori akanga aine mukadzi wake akazvitakura mukadzi akazvitakura uyu achibva afa mukadzi nemurume nemimba yacho zvikapararira ipapo but regai ndikudze kuti mune ngozi ndoine mwana ari kuchema munomu ngozi yandiri kutaura ende iyi mwana wenyu imimi akanga aine mukadzi akazvitakura mimba yake ine mukadzi uyu haiziye mwana wenyu akaitsvaga kunze uchivinzi mwana wamakaponda apa muchikonzeresa imimi neaccident hasi warudzi rwenyu ndiyo ngozi iyi ndiye mwana ruchemawo hasi muzukuru wenyu mudzimai angaita gumbo panze so pamakauraya muchiti imimi haafaniri kuti awane plot iri aifanira kukupai plot iri nokuti makamurera maida chiredzwa kubva kwaari akati handisati ndawana but imimi maicha ari kuwana haasi kucheuka ndobva mamutumira mhepo yakaita accident ndobva yamuraya but aine mukadzi wake ngozi mbiri dziri panapa ndedzekuti munofanira kuenda kunobhadhara mukadzi anove ndiye muroora uyu mukadzi wemuzukuru wenyu plus anga ari mudumbu asi yeshe kunesai ndeuyo ari mudumbu anga ari mudumbu haasi wenyu uyu ndiye mwana ari kuchema apa we but munoenda kunobhadhara munoenda sei kunobhadhara ende muchiti ndiani wawo wamakauraya asi ndichakuzivisei kuti rudzi rwacho nderupi but imimi ndimi chaenda kunonyengerera kuti vakoma imimi makaita bonde nemudzimai wemwana wangu nomuzukuru wangu akafa toda kuripa asi mwana anamugara mubata but iye munhu wacho anotozviziva kuti akaita bonde nemukadzi wemunhu but achabvuma sei akangofa panapa asina ari kuziva kuti mukadzi uyu aitodheta nemumwe munhu wokunze ende murume uchaisazviziva hakuna ukama aizviziva ende kufa kwavakaita zvanga zvatopera zvabuda mushure mekuti mumba hamuchagariki saka isusu zvandakuda manje ndakuda kukutungamirira inini kuti munhu uyu abvume chinhu ichi pamba apa pazogarika zvikanzi nemurume ayozve kana maita izvi zvimimi ndoda kuti muende kunonditsvagira kuti imba dzerudzi dzirikuita mari mundipa kota yemari yacho mutora imimi sekuru kana kuti mbuya kana kuti profeti zvikanzi wo baba vaya amai vaya kana kuti mukomana musikana uya anove ndiye akati ndogara pambapa ari kuita chinhu ichi
ndokusimudza mhepo yakananga straight kuna baba wemwana wewe akatetana mukazi wemunhu ish ndobva yasimuka mhepo ikoko ndionoshiwiri beautiful wakachiwemba kiviri ndokusuka mhepo yemwana wewe mucheka kuna baba vake ndokutanga kufamba vanhu vari kubi vari mugweru mumba mugweru machionaka havagari dzimba dzinodarika 3 vari padhuze napadhuze vari padhuze napadhuze zvikanzi kurwara kwakuita baba pana baba vari kunzi vari kugara apo pamanga pasingagari vanhu paya paya vari kunzi vanobatsira ndobva vaenda ipapo zvikanzi vari kuziva nyaya dzavo baba vari kunosanganisa vanhu ndovatumira zvinhu vanosanganisa zvinhu zvanzi baba muri kurwara imimi mune mukadzi akapane accident anga ari mukadzi wemunhu makaita bonde naye imi kana musingazvizivi mukadzi uyo akazofa hongu pati pamwiri paanga napo ndepenyu mwana iye akapane accident yeyi ndiari kukurwisai muri kuzviziva kuti anga ari mwana wenyu musatya zvenyu ndokupona kwenyu ndimi munofanira kuti mutobhadharo kuti muende kunoomberera kuti zviri kuitika ikoko zvidarike kuno zviri kuitika ikoko bhati hamusi kuzviziva pamuri kunzwa kuti baba hapasi kugarika pamwana wenyu hei zvikanzi kudina baba waya svanzana zviporesa ini ndingagarigari pasi titauri right so idzi dzanga dzaa 4 months dzapa 4 gore risati rapera ndobva kugara pasi vachibva vataurirana so kutaura kuno kwatiri kuita tiri mumwedzi wechi4 kwa mumwedzi wechi4 zvikanzi nababa kana kuti amai ava vai vari kugadzira pamba apa zvikanzi ndakupinza maroji izvezvimukomakepi pakapinzwa maroji paugara maroji nhasi deti chii nhasi deti 4 nhasi 4 June aiwa pari kufarwa patori nevamwe weekend vachiita pati ipapo asati adzo zvakamira sei iye mubatsiri achiri kugara ipapo ari kugara ipapo ndari todzorora mari kumaroji apinza maroji amangani apinza maroji a3 mabhachora 1 mabhachora 2 ne1 ane mudzimai wake ari kutora mari ndiye iye ari kushandiswa dzimwe baba vari kutoshedzera kuti idini aiwa ndisati kugona kutora mari igweru regai timbopinda kamuchitoro papo ndiripo ndiri mukati mekufapfadza dziri kuitika matimana wose nyika ino paka Harare muri yeZimbabwe mukati meguta reHarare mune nyaya yakaitika yekuti pane pamba panogara vanhu asi vachigara pamba kudaro vakasenderwa meseji ikapinda mufoni kuti nhasi ndiro zuva renyu rokupedzisira meseji yapinda mufoni manheru achiona muchibva makandwa moto mumba masofa nezvinhu zvikatenga kubhebha kutotsva zviri mumba imomo so havasi kuziva kuti chii chakaitika munhu here chii chiri kuitika vanhu vaigara pamba apa ndivo varidzi vemba here aiwa vachitoroja ipapo vairoja meseji pavakasenderwa kuti nhasi izuva renyu rekugumisira meseji iyi yanga ine nhamba vakaitei pavakaona meseji iyi vakachengeta nhamba iyi vachida kuratidza vamwe kuti ndo zviri kuitika vasati vatoenda kumapurisa moto wangotiwa mumba moto pawakakandwa wakakuvadza imba kana kuti property zvakadini property irimo nezvimwe zvakatsva zvikaita sei zvikadzimwa hazvo but patori nezvimwe zvakaita sei zvakatotsva vamwe vakatobuda panze saka izvezvi kana tisingakanganise vaenda kumapurisa kunoripota uyezve vaine nhamba iyoyo kuti vazive kuti ndiani akaita polisi inofunga ndichita basa kuti tsvaga kuti chii chaitika zvakaoma iharare pamba apa vanhu ava vairoja vari vega here kana kuti dzanga dziri muri dzakawanda panotogara vanhu vakawanda moziva kuti mwari kashoma kuti vanhu vanogara vega vanogara even chero kati vari dzemba vanotawa 1 kana 2 wekutogara naye asi chavasiri kuziva ndechekuti meseji yakabva kupi yakabva kunani mushure mekunge vatumirwa meseji vakambobata here muridzi wemba kuti ndo zvaitika kuti ndo zvataudzwa ndo zvatatumirwa pafoni no pane zvinhu asati nazwa kuti vanenge vakatumira here but inyaya yavo ivo kuti ndo zvakapinda mufoni mavo kuti zoti vakazoudza muridzi wemba kana mapurisa vanga vasati vaenda so zvandisi kuziva pane zvekuti vasvika kumapurisa here nemapurisa achavabatsira sei asi after message mumba makazoita moto endi pakazoita moto mumba umu marooms avanogara ivo ndiwo akakandwa moto munogara ivo ndo makakandwa moto rumu yavanogara ivo ndiyo yakakandwa moto zvakaoma muri yeZimbabwe vateerere manyama munofunga kuti chii chakaitika kuti muri iyi yozotumirwa kameseji yokunzi nhasi ndiwo zuva renyu rekugumisira endi manheru pakazokandwa moto kanetsana nawo here ndinonzi Chiwati Kambarami ndiri kunoko kuBroadway baba Isabel hanzi hapana here vanhu vakanetsana navo vana kusvika pasepa pokuti tizive kuti pane munhu wakanetsana naye here but isusu sevana veZimbabwe sevanhu vanogara munyika imwe chete kana pane kunetsana
ndokusaka kune matare dzimosva, ndokusaka kune makanselasi manext door. Tinosvika here pakukandana moto, tinosvika here pakupondana. Nokuti inzira yekuuraya iyi. Tomboti vanhu vanga vakarara varimo, vakanonoka kupepuka, vakanonoka kuona moto. Munofira vanhu mukati. Ndokutonga kwazvo here. Hatidi mhirizhonga. Kana wakanganisirwa enda kumatare edzimhosva unomhangara kuitira kuti muyananiswe. Kanyemba #right munhu ane dumbu. Icho chemuHarare ndinofunga muridzi wemba iyi ane chekuita nemunhu akasenda message iyi. Zvisinei hazvo polisi ngaipindire. Ita 4 kuti musendi Teresa mission pamhiri padzenga apo. Sane zvakanaka nevamwe vaigara pamba ipapo nebaba Isabel. Ndisingazivi mukoma Kebe. Kuti kana uri pamba panotanga totonyora message kuti nhasi zuva rekuri kugumisira, ende kuti zuva rekuri kugumisira kureva kuti akatoplana kuti nhasi unofana kufa. Moto uyu wakapinda sei mumba? Vakamwerekana mumba maane moto. Window yakapwanywa here kana kuti vari kuti iwo mota sikunonzi makaiswa petrol. Ndo zvavari kufunga. Nokuti kuti vataraseti pane pakapwanya ndasi hapana zvinhu zvavari kuona. Asi kuti yakapinda nepai. Polisi ngaiite basa, ngaibate basa apo imba yakapiswa nemunhu wekuziva ndinonzi mhofu pamarondera. Sezvo nyaya iyi iri kumapurisa, regai katizonzwa kuti mapurisa vanoti kudini kubudikidza kane tsvakurudzo dzavari kuita. 0713938538 0713938538. Dombosha wa baba Isabel tipasi pa dombosha pamvere chena avo vekuisirwa moto vadi kutsvaga mubatsiri. Right. Vachiripo here pamusha ipapo kana kuti pamba ipapo pawakakandirwa moto mumba? Varipo. Vachiri kugara ipapo? Vachiripo ipapo. Hey! Police get busy. Yatawa. Police ndaipata. Police get busy apo. Ndinonzi Nobet Chabeta pachivaka nenyama kuHurungwe. Nobet Chabeta pachivaka nenyama kuHurungwe. Zvinogona kutopinza politics mukati because hanzi tivamwe vanozviita nehati, tine vamwe vanozviita nehati. Regai Samuel Gwaya kobulawayo. Even kana wakanganisirwa, even kana pane zvausiri kunzwisisa, ndo zvatati isusuka endai kumatare edzimhosva. Handiti kana pane munhu akukanganisira, isusu chatiri kuda tinoda kanyika yeZimbabwe ine runyararo, tinoda kanyika yeZimbabwe ine vanhu vanogarisana mune zvakanaka. Wakanganisirwa, watsikwa, waita sei, endai kumapurisa, endai kumatare edzimhosva kuitira kuti vaite sei vakwaniseka kukuyananisai. Hatidi vanhu vanoitaka mhirizhonga. Zvakaoma. ChemuHarare ichi Mwari ngavapindire. Ndinonzi Langton Agrippa, ndiri kunoko kuRafingora Zimbabwe. Ndiri kudzoka manje tichinzwa zvakawanda kubudikidza kane chirongwa Boshongora segment part 2 apo papa Isabel vanenge vachidzipfapfaidza. Ndichaitaka kuti tikaita mukana tibate mutauriri weMasvingo province kuitira kuti tinzwe nyaya yakataurwa napapa Isabel yemudzimai uya ane murume asi nemwana iye ane 15 years. Mumba make ndimo makafira sawira wanga akoka kuti vazoita sei vazorara vese nekuda kwekuti iye anga achitya. Tizonzwa kuti nyaya iyi yasvika papi nokuti nhamba dzemutauriri weMasvingo province kumapurisa tave nadzo. Regai tizonzwa kuti zvakamira sei. Ko munyaradzi akazovigwa here? Munyaradzi asati avigwa, pazvakamirira ndo zvakamirira. Munyaradzi achirimo mukwekwe hospital mochari. Mumoshari yebukwekwe ndo muchiri na munyaradzi asati avigwa. Hey! Chekugweru icho chekwana made kufamba murume uyo ngangotengesera munhu uyo mahara. Murume uyo ngangotengesera imba iyo munhu uyo mahara. Ndimutsoka tinashe gotora Nobet Chabeta Desire Chigwedeza Kelvin Joao Jasper Nyama inaenza mukoma KB. Yes. Murume uyo ngangotengesera imba yo munhu mahara. Ngatengesere mahara. Saka muridzi wemba mushure mekuudzwa nemubatsiri kuti ndiwe wakakonzera karufu rwemuzukuru kuti wozotora ka plot. Yes. Asi vanhu wakaurayisa kusanganisa mwana anga ari mudumbu mudzimai wemuzukuru anga asiri wedzinza renyu. Uyo baba awo pavakaita kuti vazobatsirwa pamba apa nemubatsiri uyu paakaudzwa nyaya vakazoita sei? Iko zvinoziva
iko zvinose vashiri vakanyarara nekuti nyaya varikuda kubatsirwa iko zvozvo ndikuti pamba pagarike avasati vakutopinda because pakafa zvakare muroora musukuru roora kawo amai vemwana ari mudumbu asi wavo zvakare nekuti vakatonzi mune ngozi mbiri pano yemwana wemukadzi akaita gumbomba kunze uyu kwozoita iwo amai vacho havasi venyu asi tombotaka kugadzira kuti mungaita sei kuti mugare pano asi nyaya inonisa ndekuti muchasangana sei nemuridzi wemwana uyu nokuti munhu akaita mwana uyu yange iri mbavha ichokwadi naiyewo mwana uyu kwayo haakasati akutoziva kuti ndewaka chikonzero chake akaba mukadzi kuzvarwa kwemwana ndokwaizobuda achitaurira kuti shamari mwana wako akura sei asi ari mukadzi wemunhu ya pakaipa saka murume akashina nemudzimai wemuridzi hapana zvati ataura aiwa no vakatobvuma kutaurirana but hatisati tanza kuti pane mutongo upushapa because murume uyu akazotumirwa zvakatumirwa mwana uye ndokuti takakunonetsa zvakare kuna baba vake chaivo chaivo murume kushina nemukadzi wemunhu anetsa kudaro ndokubva hanzi panext penyu apo pane munhu ari kubatsira bamba paipa nga pasingagariki paipa aenda kunobatsira zvikanzi iwe nhoroondo unoziva here mukadzi akafa neaccident mukadzi iwe une zvawakaita naye iwe mukadzi uyo akatoita pamuviri pako nyangwa ari mukadzi wemunhu so mwana akafa paaccident mwana wako ndiye ari kunetsa apa so munofanira kuti mutaurire baba wepamba pano pari kunetsa kusingagarike newe ndiye muchaure baba pagarike asi iwewe unofanira kuti ubhadharwe kuitira kuti mwana wako asanetsa pano ya gokwe polisi yazvitadza pakuda main power kusanganisira ana inspector baipai inobatika chete mondi iyo ndinonzi Batapiwa Sonridge kudhemu baipai ndikapuka baipai mukovidi ari pasouth atori akambondipinza pasi vemasaga baba kanyefana bhozha murume uyo wekugokwe anoda vabatsiri ndokuti vamubate chipo kuuniti 3 kwaseke handiti kana mapurisa vanenge vari pakamba vakatadza kuita zvavanenge vafanira kuti vaite vanoshedzera ka inonzi enforcement inonzi chi reinforcement vakomana vano vakangopfeka zviyo zvekuti hapana paunoona zveblack zvakaitika here pane kutotsvaga vanhu vemunharaunda ko kanokwadzisa munhu hazvina kutoitika izvozvo zvakafanana nezviyo zvekuti kana ukandoripota uchiti ndarohwa wonzi ndanoonana nemunhu wacho atondipedzesazvo ndawe Zadiana baba Isabel tinodzaka zvakareka mangwana zvakuda hanzi zvakuda nyadenga yabva yatiza ka message yacho avateereri okay all right koma dzibaba Ishmairi vakazoita sei right inyaya yei ingoti yeuchidzai kuti panyaya yei zviya nokuti nyaya dzinenge dzakawandisa ka handiti 0713938538 gokwe ndaita sei gokwe ndakuendako ndinonzi Herbert Makusiro ada kunodiye ada kuita sei ko Herbert Makusiro iwe hebiwe amen baba Isabel nthawe Zadiana vanenge vachida kukubatai munobatika sei vari kutsvaga nhamba dzevabatsiri kusanganisira nhamba yekugweru iyo munobatika sei icho kwadi muri yezimo vanenge kundibata munodibata pa namba yangu inoti 0771 545 025 0771 545 025 neimwe inoti 0736 263536 0736 263536 ndapota musabhipa sa Innocent Manyoso Zebra Cross rikiti vo maita basa vateereri manyama tinodzoka zvakareka mangwana kanyemba nabhozhongora right commons bricks vazhinji vacho vanogona kakungotenga macommons brick vachida kakuvaka nokuti mari inenge isina kakubatana asi maizviziva here kuti common brick yamunoti common brick iya zita rayo rakazara inonzi economy plaster brick nokuda kwekuti ndiwo zvidhina zvaunofanira kakuzoplasta kana wapedza kuvaka nokuti ukasiya zvakadaro zvinonyunguduka handiitika inonzi economy plaster brick ndiyo ka common brick maita basa Zimbabwe tinotenda ka kunani tinotenda kuna comrade Innocent Ngoma vatipaka mubvunzo wedu wanhasi papa Isabel icho kwadi muri yezima mukoma KB ndanga ndichikumbira hama dzemukadzi wekumasvingo
wokuenda kunorara pa next door akapondwa akafira ipapo. Kana muchindinzwa ndibatei pane zvandiri kushota kuti mugosangana nevakuru, sokuuya kwamakaita nyaya yenyu mugobatsirwa. Ndibatei kana muchizinzwa mwanasikana akatopondwa aenda kunorara pa next door paibatsirwa. Ndibatei kunyanya sisi wake kana muchinizwa, ndibatei tigoenderera mberi mugobatsirwa. Aiwa, tinotenda. Namba dzenyu kune avo vanenge vachida kukubatai dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Ndapota musabhipa sa Rebecca Foster.